Muri sei kumuri yeZimbabwe hamane shamwari kumatimana enyika kwamungabe muri muzuva ranhasi anova iye 14 February 2026 apo muri yeZimbabwe tichitarisa pamwe chete nekuongorora kuti chiko chiri kutora nzvimbo munyika yedu yeZimbabwe pamwe chetewo nedzimwe nyika dzakatikomberedza. So kana kari kekutanga muri yeZimbabwe kusvika panapa paZimstream TV tinokukumbirisa nenyasha dzaMwari, tinokukumbirisa nenyasha dzaJehovha kuti ugare waita like, subscribe, then turn on the notification bell so that you will never miss any video, so that you will never miss any update. Muri yeZimbabwe zuva ranhasi panguva ino takubatirai update maringe neupdate iyo yakapiwa neZulu mafambire ari kuita Comrade Bombshell Geza. This is official family statement yakabuda muri yeZimbabwe maringe nefuneral iyo zvakare kuti zvichazofamba sei. VaBombshell Geza vakabva kuSouth Africa nezuro nenguva dza7 PM vari kutarisirwa kusvika nenguva dza6 AM musi waranhasi. So patiri kutobudisa this video like this zviri kunzi inei ndonguva iri kufungidzwa kuti vaGeza vari kusvika paBeitbridge border ndonyaya iri pano muri yeZimbabwe. So vaGeza vari kusvika muZimbabwe musi waranhasi nenguva dza6 AM 6 AM 14 February 2026 ndo update iri pascreen iyo muri yeZimbabwe. And tikatarisa tinonzi Geza's final journey tonight, 13 February 2026, Comrade Bombshell begins his final journey home. So vakabva kuSouth Africa, Geza's final journey vachibva kuSouth Africa. So the roadmap panga pakanzi departure from South Africa yanga iri Friday nezuro 13 February 2026 7 o'clock PM. Expected arrival at Beitbridge border Saturday 14 February 2026 6 AM. Right now as we are broadcasting this video ndo pari kufungidzirwa kuti vaGeza vatova paborder paBeitbridge border. So pane mafambiro avanozoita muri yeZimbabwe because vane nzvimbo dzavari kufambira vachibva apa vachida kudzamara vazopinda vapinde muHarare. So chekutanga muri yeZimbabwe pane pakanzi procession route vari kusvika paBeitbridge, vachibva paBeitbridge vobva vapinda mumasvingo, then vachibva mumasvingo vobva vati Mvuma, vachibva muMvuma vari kubva vapinda Gweru, vachibva Gweru vari kupinda muKwekwe, vachibva Kwekwe vari kutopinda Kadoma, vachibva Kadoma vobva vatoti Chegutu, vachibva Chegutu vobva vatoti Norton, vachibva muNorton vobva vati Harare vobva vasvika Kumba. So as we are seeing pa screen apo tozuma like this, we call upon comrades, friends and all Zimbabweans to line the route in their numbers as we escort our hero home and celebrate a life defined by sacrifice, courage and commitment. So ndo zviri kukurudzirwa ruzhinji rweZimbabwe zvikanzi final resting place, zvikanzi Comrade Bombshell Geza will be laid to rest at his homestead in Sanyati. Further updates will be provided as the procession progresses. Long live the fighting spirit of Bombshell Geza. Farewell soon of the soil. Ndo zviri panapa zviri kutaurwa this post yakabudiswa nefamily nezuro. So tikatarisa panapa muri yeZimbabwe according to Crime Watch ine mashoko ainosonyorawo pa this post. Comrade Bombshell Geza's body is on its final journey home from South Africa to Zimbabwe. It departed this evening, referring to yesterday, Friday 13 February 2026 at 7 PM. And is expected to arrive at Beitbridge border post at around 6 AM tomorrow, referring to today, Saturday 14 February 2026. The procession route will pass through Beitbridge, Masvingo, Mvuma, Gweru, Kwekwe, Kadoma, Chegutu, Norton, and finally Harare. Comrades, friends, and all Zimbabweans are encouraged to line the route in the large numbers to escort our hero a home and honor a life defined by sacrifice, courage, and commitment. Comrade Bombshell Geza will be laid to rest at his homestead in Sanyati, with further updates to be provided as the procession progresses.
So ndo zvakazotaurwa panapa ne Crime Watch ZW. Tinopinda comment section kuti tione kuti mhuri yeZimbabwe iri kuzvitambirawo sei. So tikatarisa zvikanzi ED achizvibvuma patumwa vakomana kana mashurubu kuti azoriga program chete apa zvikanzi zvakaoma. So ndo zvatiri kuona panapa. So concerning this update tiri kuona isusu kuti pane ma-updates akawanda panapa pa X concerning Comrade Bombshell Geza. Vanhu vari kutaura nezva Comrade Bombshell Geza vakawanda concerning that development, and we are seeing vanhu vari kungotaura zvaGeza. We are seeing also this is Techmark. The body of Blessed Geza is set to arrive at Bedbridge border post at around 6 a.m. tomorrow, Saturday 14 February 2026. Ndozvatakati kutaura izvi. So vanhu vakawanda panapa vari kuposta mhuri yeZimbabwe as we are seeing. So tichibva ipapo mhuri yeZimbabwe toda kutarisa zvakare another update concerning zvinhu zvakaitika nezuro. So takaona isusu vatendai biti vachitaura zvinhu zvakasiyana siyana maringe nekuti I am ready to work with Advocate Nelson Chamisa. I am ready to die for this constitution. Zvese takati tichizviona mhuri yeZimbabwe. Let us play this video kuti timbonzwa kuti zvanga zvichinzi chiko na vatendai biti nezuro. Demonstrate to petition. We will die for this constitution. We will be arrested for this constitution. We will exercise the rights that are provided for in our favor in the constitution, in particular section 57 of the constitution, which allows us to demonstrate, to petition peacefully. We will die for this constitution. We will be arrested for this constitution. We will exercise the rights that are provided for in our favor in the constitution, in particular section 57 of the constitution, which allows us to demonstrate, to petition peacefully. So panapa mhuri yeZimbabwe ngatitarisei kuti vanhu vanga vachikomendawo vachiti chiko concerning this issue ya vatendai biti. So vatendai biti concerning this that update, we are seeing kuti vanhu vari kuposta zvikanzi we will change the constitution for Mnangagwa to rule for life Chiwenga. Ndo maposti anga achipostwa nevanhu concerning mashoko ava tendai biti zvikanzi we will change the constitution for Mnangagwa to rule for life Chiwenga. Chiwenga akazvitaura muna 2021. Vanhu vanenge vachinzi aiwa maZimbabwenzi kukanganwa munokurumidza. Citizens Coalition for Change CCC. So as we are seeing, pane vanenge vari kuonera, pane vanenge vasiri kuonera. So are we seeing this? Zvikanzi posturing graves so ndo zvotaurwa neumwe zvikanzi aiwa maZimbabwenzi anokurumidza kukanganwa. So until we meet again here at Zimstream TV, tichizokuratidza zvakare kuti ndechipi chinenge chaitika munyika yedu yeZimbabwe. For you to be part and parcel, yes, zvese zvatichainazvo panapa, subscribe, turn on the notification bell, and for now is bye. Tosangana pa next video.